Mambo wesungura anemukurumbira Alec Macheso ashamisa zvikuru vateveri vake nekuda kwebvudzi rake rakarukwa rakaitwa freehand yezigzag apo paairidza magitare pastage kukadoma. Vakawanda vanongedzera mwanasikana waMacheso anonzi Stacy vachiti ndiye culprit uyo akafurira baba Shero kurukwa zigzag. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi wesungura Alec Macheso akaonekwa babasa rake kukadoma uko kwaairidza magitare achipefoma pastage munguva pfupi yapfuura. Akarukwa musoro, izvo zvaita kuti nyika yese itaure uye iseke. Alec Macheso uyo ava nemakore 57 okuberekwa akachinja haircut yake yemazuva ose ndokurukwa freehand yezigzag mumusoro wake. Vamwe vateveri vake vanoti iyi ndo inonzi midlife crisis, vamwe vachiseka vachipomera mwanasikana wake Stacy mhosva yekukurudzira chimiro ichi chefashoni. Macheso ndibaba vevana vashanu kusanganisira Stacy uyo ari kushanda nesimba muboka rake uye akatarisana nematambudziko ehutano akaita sechirwere cheshuga uku achiramba aine vateveri vakawanda muAfrica yose. Mavhidhiyo eKadoma Music Festival anoratidza Macheso achiimba neconfidence akabata zvake maikrofoni yake, mamwe achikwenya gitare rake akarohwa zvidobidobi mumusoro. Aiwa vaMacheso makachena zvenyu, our very own Chris Martin or Busy Signal. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.